Boys, kosa murungu wa mega boys. Kwa nini asi ndinowa mirinda here kana mvura boys? Wangu, kuti ngazivere wangu zvaunoda wangu. Handi kutobva padeni pako wangu. Kuti ngazive zvaunoda here wangu. Wadi kusura jolly juice namadhamu wako muchibottle drink. Temu yangu, handina mari yakumana. Handina cash. Kupona tenga kamirindi acho pana kana majolly juice utelo tembrede mare kanzure. Iyo kuti kunetsa chiko pana. Saka iwe unoda zvinhu zvinonaka usina mari. Zvinoita here izvo? Iwe inotekerwa nemukadzi wako pana. Handiti ari kutambira everyday pana. Ari kutotambira izvezvi. Ari papero. Ko madhamu wangu wapinda papi panyaya dzedoro? Inga mfana wangu wakatipa mfana wangu. Wasikusazi kuitika mfana wangu. Enda kumpa kwako ezeso mfana wangu. Unokutiko boys? Vanoshanda kupi madhamu wangu? Vanoswera padeni. Kusiva chii yakumana? Zvichiri zvedoro here? Kana kuti makutotara personal. Unopinda bedroom yako straight usina kunoka izvezvi mfana wangu. Unotoona vachitambiriswa keshi mfana wangu pabhedha wako madhamu wako mfana wangu. Vari kupiwa ma-US izvezvi. Not eco cash kana mabhoni. Matii boys? Rekandibaye zvangu. Hamusi kuti andidoro renyu, rekandibaye padeni. Mupana achitomhanya mupana wangu mari isati yashafwa pakanaka panodziya izvo. Itori mubedroom mari izvo. Zvinondopedzerana ikoko amendo. Mudhara. Mudhara. Azobatwa mukadzi weya mani.